Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yakangotanga ichingoitawo senyaya inini nemafriends angu tainge takatogara. This was last year paChristmas, tichitonwa zvedudoro nekufara. Ndipo apo mwe wangu paakazoti asi varume nhamu yatiri kuona muno muSouth Africa yakanyanyisa. Tava nemakore manganiko tigere muno munyika yevatorwa tisina kana mari, zvekuti unoshaya kana mari yekuti munhu unge uchidzokera kumusha. Ende ichokwadi mukoma, because kana ndiri seni ndakatotadza kutoendawo kunoviga baba vangu nekuda kwekuti mari yainge isipo. Kunyange mari chaiyo yebhazi ndainge ndisitomborina. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichitongochengetwawo noumwe mufesi wangu. Zvinhu zvainge zvakandiomera. Ndikangoti baba vangu pavakatanga kurwara zvaiita sekunge zviri kutondishorera nhamo, because ndakatambudzika kuzonosvika baba vachizofa ndikashaya kana mari yekuti ndinge ndichienda kumusha. Kusvika pari zvino handisati ndakambodzokera kuZimbabwe. Ndingangoti zvimwe kuda nhau ndatova ne4 years something ndisingakwanisi kudzokera kumba, but ipapapa next month tinokwanisa kuenda kuZimbabwe tiri vatatu kudaro. Saka takati tichingotaura ndokubva tachizobuda nedecision yekuti zviri nani munhu unge uchinzi wakaromba, but at least uchikwanisawo kurarama upenyu hunenge huri nani. But ipapo patainge tichita madiscussions iwawo tainge tisitomborina kana clue yekuti zvino zvatasarudza kuromba tinofanira kuti tinge tichizoita sei. Ndipo apo pandakazoti one day nditori paFacebook ndokubva ndapinda mune rimwe group rakanzi kuromba pachena uchishandisa ropa rehama dzako. Ndakapinda mugrupu maya ndokubva ndatanga kuverenga mapost akasiyana siyana. Then ndakazongoudzawo mafriends angu kuti ndainge ndajoina rimwe grupu paFacebook, naivo vakabva vachizojoina grupu reri yakudzamara tazopinzwa mugrupu repaWhatsApp. Unotiita zvekutotaura naadmin kuinbox kwake. Iye admin manje ndiye anobva achizo kuedha kugrupu racho rekuWhatsApp. Saka muWhatsApp group umu takatoona kutoti kune vamwe vanhu vakatoenda vakatonoromba, but vari kuita sekunge zvavo zvakatoita nekusazivawo kuti kana kuri kunzi tikaendawo zvichaita here. So mukomana chichazoitawo kuti ndinge ndichizoya panapa inhau yekuti ndiri kurota baba vangu ndiri kuvarota vakamira kumberi kwangu vachindidzivisa kuti ndisaenda kunoromba. So handizivewo kuti ndingazvifambisawo sei mhuri yeZimbabwe, because kana ndiri seni hangu inini ndaneta nenhamo, asi baba vangu ndivo vari kumira kumberi kwangu vachiti usaenda kunoromba, usaenda. Ende dzimwe nguva ndiri kuhope ikoko ndinototanga kutonetsana navo ndobva ndazviudza kuti zviri nani kuti ndingoenda. Izvi zvandiri kuudzwa nababa hazvitomborina kana basa zvachose, but baba vangu vanobva vachizotanga kurovana neni. Chinondirwadza ndechekuti pandinomuka kunyange mwoyo wangu unenge uchitorwadza, because vamwe vangu vaya vanotoenda then ndinobva ndazosangana navo ndava kutambudzika zvisingaiti ndichitotsvaka basa. Ende ndinozotongokaruka ndatosvika pamba peimwe friend yangu ndichitotsvaka basa. Saka pandinotanga kutaura naye ndopa ndinozoona kuti ko zvari munhu wani wekuziva. Obva atonditi handiti wewe wakaramba here kuenda nesu kunoromba, chiona manje uri kutambudzika. Saka anobva andipa zvokudya, but achindipa zvokudya kudaro anobva atoti iweweka handikwanise kuti ndinge ndichikupa mari, ndinongokwanisa kungokupa zvokudya, but ndinozogumisidzira manje ndava kudya mundiro imwe chete nembwa dzake. So mukomana she ndikutodawo help kubva kwamuri nekubvawo kumhuri yeZimbabwe. Ndoita sei? Iwarning here yandiri kupiwa nababa vangu, kana kutoti ritongoriwo shavi renhamo risiri kuda kuti ndinge ndichifambidzana nevamwe tinge tichiendawo kunotsvakawo kuti tikwanise kuzoraramisawo mhuri dzedu. Ininiwo
wanawo mudzimai wemuno muSouth Africa. Ndiri munhu asina kana chaainacho. Mwoyo wangu unorwadza nekuti iye anondida nemwoyo wake wose. Saka dzanga dziri shungu dzangu dzekuti ndinge ndichizomuitirawo zvose izvo zvaanonzwa kuda. So please tell me, I'll be following through. Ndiri muhangu ndiri mucomment section. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndikungoda advice kubva kwamuri. Ndoita sei? Ndoenda here kunoromba nevamwe kana kuti ndongosiyana nazvo kokuzoti hanzi baba vangu vandiri kurota I think kuti maybe ritori dhimoni renhamo risiri kuda kuti ndinge ndichizopfuma. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini wamukoma ndichiuya panapa ndodawo kutsvaka help kubva kumhuri yeZimbabwe. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe inokwanisa kundibatsira here, because mumhuri tinonzi isusu tine chituko chiri patiri. Zvakaitika ndezvekudai so, painge paina vamwe vatete ava vainge vachishanda sahouse girl. Zvino vakabva vachizobira murungu wavo, vakamubira TV kudhara paya pakabuda makala TV ainge ari epuranga aya. Vakabva vachizoronga nomumwe murume uyo wavainge vachidanana naye. Mushure mekunge varonga kudaro ndo pavakabva vachizoba TV, then ndipo pavakabva vachizoitengesa. But TV iyi inonzi yakatombogara kumba kwavo, then ndokubva vachizotengesewa nevamwe vavainge vachigara navo pasame yard ipapo. Akabva achizonoudza murungu wavo. Ivo pavakabvunzwa vakabva varamba vakati vainge vasingatombozvizivi zvose izvozvo zvokuti vainge vakaba TV. Saka vainge vari munhu aidanana nevarume vamwe, varume dzimwe dzainge dziri mbavha nemapurisa. Saka murungu wacho aitozviziva ndokubva achizosiyana nazvo. But zvinonzi murungu uyu akazoisa chituko pamusoro peupenyu pavatete vangu. Akabva ati uchafa uri murombo, uchafa iwe usina chauinacho. Saka kutaura kudai so mukoma, isusu tiri vanhu tinoita sekunge tinongoshandira ngozi mumhuri, because hatina kana chatiinacho. Ende titori nelaki rekutoti uchitotaura nemunhu anobva atonzwisisawo situation yako. But manje mushure mekunge akubatsira kuti unge uchizokwanisawo kuita something kana watanga kana kutotangirwa business. Ndinorangarira kuti makore awo pandainge ndisati ndaramwa ndichizviudza kuti Mwari variko, ndakabva ndachizobatsirwawo nevamwe mudhikoni vekuchechi uko kwandainge ndichienda. Izvi zvakaitika pandainge ndichiri kuZimbabwe. Saka vainge vaine motikari yavo yainge iri Camry. Vakabva vati kwandiri handina hangu mari yekuti ndige ndichikubatsira nayo, but chitora motikari yangu iyi. Mushure mekunge watora motikari obva watanga kuitawo izvozvo izvi zvokungotakura vanhu. Makore acho iwawo zvainge zvisati zvava nemukurumbira too much. Vanhu vazhinji vainge vachiri kushandisa makombi. Mukomanashi inini ndakatora motikari iyoyo yaingogara yakangofa each and every time, zvekuti kana mudzimai wangu iye akazongoti dai masiyana nazvo zvimwe, ivo vakatoona kutoti chimotikari chavo chakafa, ndokubva vatongosarudza kuti vange vachikushandisai imimi, nekuti it is obvious muchati muchishandisa motikari iyi muchange muchizoigadzirisa. Zviri nani kuti mungosiyana nayo. Mukomanashi ndakaita mamwe malosi ekuti kana ndikazvifunga so mwoyo wangu unoenda kure. Asi ndakangoti ndichingoramwa motikari iyoyo ine maproblems ayo. Pasina kana mazuva yakabva yachizotorwawo nomumwe murume wekuchechi ainge achitotsvakawo basa, ndokubva achizotanga kufamba nayo motikari iyoyo. Ndakangoti naiyewo achazondiudzawo kuti motikari iyi yanditambudza. 1 week rakapera mukoma achingorova ma-up and down achingoita mari chete. Ndakangoti problem yaakasangana nayo pamotikari yacho iyo iproblem yekuti yakangomuputikira tai kahwani chete. Haana kana kumbogara akaigadzirisa apart kungoti munhu uchingorovawo maregular maintenance. Akazotoitenga motikari iyoyo
ende izvi zvinoitika kwandiri zvinotoitika kune vamwe vose vemudzinza. Tiri vanhu vekuti tinoita sekunge tine maoko anobvinza. Zvinova zviri zvinhu zvinongorwadza kuti Mwari vanokwanisa kukupa chipo, then kana wagamuchira maoko ako nekuti anenge achibvinza, vamwe vanobva vatobudirira newe. Ndine vamwe vanhu avo vandakatanga navo mabusinesses, ivo vakazotosvika pakutobudirira, asi inini chandakabuda nacho hapatomborina. Ndichizouyawo kuno kuSouth Africa, ndakauyawo nevamwe vakomana avo vanobvawo kuma-areas ekwedu, because upenyu hwakasvika pakuoma zvokuti vabereki vakabva vati zviri nani kuti tinge tichienda kunogara kumusha tisazobhadhara renti. Mukomana achi takati tiriko kumusha kuya painge paine vamwe vakomana vemuraini. Vakomana ava vaingoitawo zvekuya kuno kuSouth Africa vachishanda vobva vachizodzoka kuZimbabwe. Vakazoti vadzoka kuZimbabwe ndokubva ndachizotanga kutaura navo ndikavakumbira kuti ndainge ndichidawo kuti vange vachizondibetserawo nemari kuti ndige ndichizokwanisawo kuuya kuno kuSouth Africa. Zvechokwadi vakandibatsira vakomana vaya. Takazoti tava kuno tose vakabva vachizotaura nemurungu wavo. Ndakashanda navo vakomana ava vakandisiya ndichishandapo pamurungu ipapo, asi chandakabuda nacho hapana. Asi vakomana ava pavainge vachiri kushandira murungu uyu, chakazoitawo kuti ndige ndichizochiva joni inhau yekuti vakatovakisirawo vabereki vavo dzimba, ende ndisu taitovaforomera zvitinha isu vekutambura. But ndava kuno kumukoma zvinhu zvikabva zvangooma. Murungu wandainge ndichishandira akasvika pakuomerwa neupenyu zvekuti akabva ati ainge afunga hake kuvhara bhizinesi racho. Chakangondirwadza ndechekuti ndakati paya ndanzwa kuti ainge afunga kumbovhara bhizinesi, ndokubva tapiwa tumari twedu ndikaramwa ndikadzokera kuZimbabwe. Ndokubva ndagara kuZimbabwe. Ndakati ndiriko kuZimbabwe ikoko foni yangu yainge isingaiti. Iye anoti akazama kundifonera kuda kwevhiki rose, but mafoni angu ainge asingapindi because ainge awana umwe akamukweretesa mari. Ndokubva adaidza vamwe vose vandainge ndichishandidzana navo, asi ini ndega ndini ndisina kukwanisa kuzodzokera kubasa. Ndakazoti ndanzwa nevamwe vachiti murungu akavhura kambani yake zvekare, dzoka. Ndokubva ndadzoka mukoma akabva angonditi sorry, very sorry, iwewe kana wakazvitarisa pavanhu vose ava vari kundishandira nevamwe vandakazopinza basa nekuti iwewe foni yako yainge isingachashandi. I even tried to call you directly from South Africa to Zimbabwe, but mafoni ako ainge asingashandi. Saka wauri kuda kuti ndinge ndichidzinga basa ambori ani, nekuti pari zvino vanhu vose ava vari kundishandira hapatomborina kana umwe zvake wandingashora kana wandingada kumisa basa nekuzourayisa mhuri yake nenzara. Ndakapererwa mukomananshi, ndikangobva paya ndichingozvisimbisa ndikati ndichazowana rimwe basa, Mwari ndewe munhu wose. Kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndinongodzungaira nenyika, handina kana chandiinacho nekuda kwemacases ari mufamily. So handizivi mukomanashi kuti ndingazvifambisawo sei. Iniwo ndakasvika pakuneta. No matter what I try to do, mafamily cases awa anongoramba achingotiteverera. Handizivi pane pastor here vanokwanisa kumbopota vachinamatira vanhu vakaita sesu tinonzi tine mafamily cases. Kana mukakwanisa kuwana munhu anopota achitinamatira zvimwe kuda tinokwanisa kubatsirikana, ende ndingafara chaizvo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, issue yemafamily cases iyi yakangooma hayo nyaya yacho iyoyo. So let us try to talk about that issue in the comment section. Is there such a thing as family cases? Kune avo vanenge vaine ruzivo nazvo, you can comment in the comment section. Uye zvekare kana muchida kudzidzisa zvakati wandei pamusoro pemafamily cases nemagenerational cases, you can come to my inbox mobva matipa a voice note. Uye zvekare kana muchida kunyora mobva mangonyora zvekare, then ndozoita zvekuverenga panapa pachannel yedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakachekeresawo hanzvadzi yangu nekuda kupfuma, asi mushure mekunge ndachekeresa hanzvadzi yangu ndipo apo paakabva achizotanga kundimukira chipoko. Kutaura kudai mukomanashi ndapedza dzinza rose nekuda kungovhara chete mweya uye hanzvadzi yangu. So it turned out kuti amai ivo vainge vakaitawo gumbo mumba gumbo panze, wandainge ndichifungidzira kuti is my blood sister was not my blood sister. Saka kutaura kudai mumhuri mutori nemweya wengozi, because ndakaurayisa munhu ainge asina dzinza neni, ende sekuru avo vainge vachindibatsira panguva iyo yandakasarudza kuromba havana kuda kundiudzawo kuti munhu wandainge ndichida kuchekeresa ainge ari mutorwa kwandiri. Mushure mekunge ndafind out kuti sisi vangu ava vava kundimukira chipoko, ndakabva ndazodzokera kuna sekuru vaya ndikabva ndazovaudza kuti izvi ndo zvainge zvava kuitika kwandiri. Saka ndainge ndichida an explanation. Vakabva vachizoti kwandiri tinofanira kuti tinge tichizopinda mumatare. Takapinda mumatare mukoma, asi musi wacho iwoyo muzimu wavo wavanoshandisa pakurapa nekurombesa hauna kuda kusvika. Ndokubva vachizoudzwa kuti dare ravo rainge rakasviba, vaifanira kuti vange vachizochenurwa. Vakazoti zvino vondivheneka vakabva vati Black Sam, iwewe wakauraya munhu asina ukama newe. Ndikati ko, sei muri kuti ndakauraya munhu asina ukama neni, nekuti iyi ihanzvadzi yangu. Ndipo apo pavakabva vachizoti mai vako iwewe pane pamwe pavainge vachimbogara pane rimwe purazi, vakabva vachizotanga kudanana naforomani. Asi zvinhu izvi zvakaitika kudharadhara. Baba vako iwe vainge vachivimbiwa steriki nemurungu zvekuti vaitombopota vachitorwa nemurungu vachiuyiwa navo muno muHarare vachizoshanda sagarden boy dzimwe nguva kuda kwemwedzi kana kudarikidzira. Saka amai vako ndipo apo pavakazosara vachidanana naforomani kwava kuzobatira pamuviri pachizonozvarwa uyu mukadzi uyu wamakangokura muchiti ndisisi, asi imimi ukama hwenyu hukama hwekwaamai chete, ende iwewe naye mutori vatorwa because hamuna ropa rimwe chete. Ndakarwadziwa mukomanashi ipapo ndichiudzwa kuti ndainge ndatochekeresa mutorwa. Ndikabva ndati zvino ndoita sei? Vakabva vanditi aiwa hazvinetsi, iwewe chienda unonokora ivhu paguva rake. Vakandipa kamwe kabhaketi vakabva vanditi ndinge ndichienda kunonokora ivhu paguva rake. Ndakaita saizvozvo. Izvi ndakazviita huri usiku. Ndikabva ndachizotaura nehanzvadzi yangu ndikabva ndaikumbira ruregerero pane zvose izvo zvandainge ndakaita kumuuraya. Asi ndakatomuona mukoma, chipoko chake ndakatochiona panguva yacho iyoyo apo pandainge ndakapfugama ndichitora ivhu paguva rake. Akauya ndokubva atanga kuchema, but haana kukwanisa kuswedera pedo neni. Ainge achingochema chete achingoti ko wakandiurayirei? Ko vana vangu vachachengetwa nani? Ko makandiurayireiko naibhuti? Ko vana vangu vachachengetwa nani? Mukomanashi ndakabva ndachizongomutuka sezvandainge ndaudzwa nen'anga iya yakuti kana akaramba achingondinetsa chete ndaifanira kuti ndinge ndichizomutuka. Zvadaro mukoma ndakatora ivhu riya ndokubva ndachizodzokera naro kumba kwen'anga iyaya. Vakabva vachizondigadzirira mushonga, vakabva vanditi unofanira kuti unge uchienda kunogeza, unotsvaka panenge paine mvura inenge ichingoyerera chete. Ndikabva ndazoita saizvozvo, asi ndakati ndava kugeza ndokubva ndachizoona imwe mhuka yakabuda mumvura. Mhuka iyi yakangobuda mukoma ikanditarisa ndokubva yanyangarika. Apa ivo vainge vakanditi kana ukaenda kurwizi kana kuri kunzi ukaona zvimwe zvinhu zvekuti unenge usina kukwanisa kuzvinzwisisa, haufaniri kuti unge uchizoenderera mberi nekuzvigezesa nekuti vemumvura vanenge varamba kukuchenura. Ndakabva ndazongosiya ivhu riya nemishonga yandainge ndapiwa nasekuru vaya ikoko kurwizi. Ndakati ndichidzokera kumba kwavo ndikavaudza zvose zvainge zvaitika. Vakabva vanditi wanga usingafaniri kuti unge uchisiya zvinhu izvozvo ikoko, wanga uchifanira kuti unge uchidzoka nazvo kuno ndikwanise kukubatsira. Chidzokera unozvitora. Ndichizodzokera kuya mukoma, chandakangoona rainge ringori bhaketi. Handizivi kuti zvinhu izvi zvakazotambiswa nevana here kana kuti chii chakaitika. Ndakangoona chibhaketi chiya asi ivhu nemushonga zvose zvainge zvisisipo. Ndokubva ndangodzokera naro bhaketi riya. Mukomanashi vakabva
handiti chimbodzokera kumba kwako kuitira kuti midzimu yangu inge ichindivhenekera kuti ndozvifambisa sei, ndo kuzongosiyana navo kwandakaita ivo sekuru vaya. Zvechokwadi mukoma zvinhu zvakamboita sekunge zvakasununguka. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurwara, saka ndakabva ndachizoudzwa neimwe n'anga kuti sisi vangu avo vandakauraya ndivo vainge vava kundirwarisa. Ndikabva ndati zvino ndoita sei, because kufa handisati ndava kuda kufa ini. Then ndikabva ndanzi kana ndisingadi kufa ndinofanira kuti ndinge ndichizosundidzira mhepo yacho iyoyo yehanzvadzi yangu yainge ichinditeverera kune umwe wemumhuri. Ndikabva ndachizoita saizvozvo mukoma, ndobva ndazosundidzira mhepo iya kune vamwe mukoma ava vakabva vachizotanga kurwara. Vainge vachiita sekunge vainge vachipenga, so sezvo vainge vari munhu vainge vachiita zvekun'anga, vanhu vakangofungidzira kuti zvimwe kuda mukoma ava vainge vaine mishonga yakashata yavainge vakabata. Vakazoshayika mushure mekunge mukoma ava vashayika, hapana kana kumboita 8 months ndokubva kwachizofa vamwe sisi. Mushure mekunge sisi vashayika, pakafa zvekare vamwe vatete. Vanhu ndopa vakabva vachizotanga kunyumwa. Vanhu vakati vachinyumwa kudaro, ndikadzokera kune n'anga iyaya ndikavaudza kuti hama dzangu dzainge dzava kunyumwa dzisingazivi kuti ko wacho akaromba ndiani. Ndikabva ndachizonzi nasekuru vaya aiwa hainetsi. Ndakabva ndachizopiwa ivhu iro ravakati vakaritora kumakuva nemvura zvekare yavakandipa, iyo yavakati mvura iyoyo yakashandisiwa pakugezeswa kwechitunha. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunogara hama dzangu umwe neumwe mukomanashe. Ndaiti kana ndikasvika pamba pake huri usiku ndoregedza kupinda muyadhi, ndobva ndatanga kumwaya ivhu riya rekumakuva, ndobva ndakusha mvura iyo yakashandisiwa pakugezeswa kwechitunha. Zvose izvi ndakazviita mukoma. Ndakafamba kumativi mana ose enyika uko kunogara hama dzangu ndichidzishanyira, but ndaiti kana ndasvika munharaunda macho imomo ndombotsvakawo pekuti ndige ndichipaka motikari yangu kuzonosvika zuva ravira. Zvino zuva raizoti ravira, ndobva ndasiya motikari yangu ipapo pandinenge ndakaipaka. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoisiya pamashops kana kuti pabhawa. Ndobva ndatora ivhu riya nechigubhu chiya chinenge chiine mvura, ndobva ndaenda apo panenge pachigara hama yangu, ndobva ndamwaya ivhu riya pagedhi kana kukusha zvekare nemvura. Asi ndaiti kana ndikakwanisa dzimwe nguva ndoita zvekudongorera chaipo nepajirawo, ndobva ndamwaya ivhu zvekare nekukusha mvura. Zvose izvi ndakazviita kuri kuti vehukama ivo vange vachizongonzwa vachizvinetera, vasazombofa vakadzifambira nyaya dzacho. Mumhuri makafiwa mukoma, asi anosimudza musoro hapana, nekuda kwekuti ndakamwaya ivhu iroro rekumakuva. Ndiyo secret yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinozviziva kuti ndakambotadzira murume wangu, but hey mukoma zviri kuitika right now handichaziviwo kuti ndoita sei. So inini nemurume wangu takambonetsana. Mazuva acho iwawo ndainge ndichishanda, iye ainge asingashandi. Zvino pakambani apo pandainge ndichishanda, bosi vangu vakabva vachizondipfimba. Ndainge ndisingatombovadi bosi vangu ava, asi nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti kana ndikangoramba chete ndinobva ndadzingwa basa, ndakabva ndangovabvuma ndokubva ndatanga kudanana navo. Mazuva ekutanga mukoma ndaita zvinhu zvangu in secret, asi nekufamba kwenguva ndainge ndisisina kana basa nemurume, ndichitozviudza kuti kunyange akazviziva handina basa nazvo, because bosi vangu vainge vachindivimbisa kuti kana ndikarambana nemurume wangu ivo vaizonditora vobva vatanga kundichengeta. Asi ndainge ndisingatozvizivi kutoti bosi vangu vainge vachitondinyepera. Murume akazoti azviziva paya akabva azondibvunza, ndakazongomukumbirawo ruregerero ndokubva tazongoramba tichingogara tiri tose. Fast forward takazouya
kuno kuSouth Africa. Mushure mekunge tauya kuno kuSouth Africa mukoma, ndakatanga ndichangosuspecta kuti there was something that was going on between me and my mother, but ndaingozviudza kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Saka murume wangu iye ainge asingadi kuti tinge tichidzokera tose kumusha. Taiti tikashanda dzimwe nguva maybe toshanda about 4 kana kuti 5 months over ati kwandiri imimi chiendai kumusha ndisare kuno ndichishanda. Apa mari tinenge tiinayo tinenge tatokumbira kana off kubva kumurungu, because tinongoshandira murungu 1 iyeye watakatanga kushandira kubva zvatakauya kuno kuSouth Africa. Saka ainge asingadi kuti tinge tichienda tose kumusha. So pane pamwe apo paakazongoronga rwendo rwake ari ega, mushure mekunge areceive a funny phone call kubva kuna amai vangu. Ndikangoti ko why is it vanhu ava? Panangopinda mumba then iye ava adropa call. Saka akandinyepera pandakamubvunza kuti uri kutaura nani. Later on that was when I discovered kuti ainge achitaura naamai vangu, ndokubva atoti ndikufanira kuti ndinge ndichienda kumusha iyo weekend inotevera. So mukomanashi munhuwo akangoti achingopinda mubhazi neniwo ndichitevera. The very next day achinosvika kumba neniwo mukoma ndichisvikawo kumusha, ndikabva ndachizoenda ndikambonogara kwasekuru zvangu. Ndakazoti nerimwe zuva rwuri usiku ndakangonzwa hana yangu ichirova, ndikati panapa kandifanira kuti ndige ndichimbosvika kumba. So ndakazosvika kumba it was somewhere kuma past 9. Ndakasvika vanhu vakatorara zvavo. Pasekuru ndainge ndavaudza kuti ndainge ndisingadi kuti vange vachiudza amai kuti ndainge ndadzoka ndichibva kuJoni. Ndo zvandinowanzokuita izvozvo, handidi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndiri munzira ndiri kuuya kubva kuSouth Africa. Saka ndakatomboti regai ndivafonere, because tichibva kumba kwasekuru pane kamwe kasango. Saka mukasango umu mune makuva, ende makuva iwawo haatombozivikanwi kuti makuva ani. Vamwe vanongoti makuva evarungu, because tinogara kumaNew Resettlement kwainge kumbori nemaprazi. Saka vamwe vaiti vaiwanzokuona zvipoko. Zvino ndakati ndichida kufonera mai vangu, ndokubva ndazongosiyana nazvo. Ndakafamba mukomana chikuzonosvika ndichisvika pamba. Ndakasvika pamba vanhu vatorara. Hameno chakangonditi enda kubedroom kwamama, ndokubva ndaenda kuya ndikanomira pahwindo. Ndokubva ndatonzwa kutoti mai vangu vainge vachitotaura nemurume wangu. Mukoma ndakanoka, ndichingononoka kudai, then mama ndokubva vavhura door vakandidhonzera mubedroom. Ndainge ndichida kuita noise, vakanditi gara pano, gara pasi, because kana ukaita noise zvinozonyadzisa. Achanyara ndiwe, zvekare unenge wanyadzisa amai vako. Ipapo amai pandakavatarisa vainge vakangopfeka zambia chete. Ndakapererwa ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Kusvika pari nhasi mukoma ndichigere hangu nemurume wangu, asi ndiyo secret yangu iyi. Hakuna kana munhu weukama anozviziva. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndainge ndiri best man pamuchato weimwe friend yangu. Shamwari yangu uyu akachata kwainge kuri kuma late 2000s. Saka before the wedding ndakabva ndachizodaidzwa nevamwe gogo vake ava mukoma vainge vaine mari yakawanda kwazvo. Vainge vatobvawo kumhiri kwemakungwa. Saka one day vakabva vachizoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kumba kwavo. So since she was the one vainge vachitobatsira pamuchato pacho ipapo, like she was the one who was almost sponsoring everything. Ndakazoti ndaenda kumba kwavo ndichifungidzira kuti sezvo painge paine zvimwe zvinhu zvainge zvichishota pane rimwe list randainge ndakavapa mushure mekunge vadzoka kunoku kuZimbabwe. Ndakati ndasvika kumba kwavo ndipo apo pavakabva vachizondiudza kuti musi wemuchato vainge vachida kuti ndinge ndichizopawo friend yangu chipo, ende vakabva vazondipa mari iyoyo. Asi vakati vandipa mari vakabva vandichidzosera mari iyoyo, ndikavadzosera vachiti unokwanisa kuzoidya mari iyoyo. So zuva remuchato mukoma vakabva vachizondipa zvekare mari yacho iyoyo, but vakati vachindipa mari yacho yaiita kunhuhwa, yainhuhwa mushonga
but ndakabva ndachizongoisawo chipo ichocho, but usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizorota friend yangu akauya kwandiri, ainge akasungwa nemazicheni uye zvekare ainge achifamba musango kudaro. Pacho paainge achifamba painge pazere minzwa achibayiwa, asi ndakazoona kuti kumberi uko kwainge kuine umwe munhu ainge achimudhonza. Ndokubva ndachizomubvunza kuti nhaiwe kuri kuendepi, zvausina kusungwa maoko haukwanisi here kuzvisunungura? Akabva anditi kwete, handikwanisi kuzvisunungura nekuti iwewe ndiwe wakagara wandisungirira pana gogo vangu. Komana acho ndopandakabva ndachizotarisa ndikabva ndaona kuti gogo vake vainge vakamira kumberi vachimudhonza uye zvekare vainge vaine zvimwe zvivanhu zvainge zvichityisa zvavainge vainazvo. Ndokubva vatanga kuseka vakabva vanditi, uyu ndewangu uyu. Ndakasomuita murume wezvinhu zvangu. Hausi kuzviona here kuti iye ane vakadzi vake ava vainge vachitondirakidza zvidhoma zvavo zvainge zvakawanda chaizvo. Mukoma ndakabva ndatongopepuka paya. Saka friend yangu uyu kusvika pari nhasi mukoma mwana haana. Last time paakataura neni, but this was a very long time ago, apo paakaenda ikoko kumhiri kwemakungwa. Akabva anditi ndine zviri kundinetsa mumwoyo mangu, ndinorota gogo vachiuya kwandiri vachirara neni. Then patakazotaura zvekare akabva achizoti kwandiri, shamwari handizivewo kuti unokwanisa kunditsvakira here munhu anokwanisa kundipa maherbs, because mushini wangu hauchashandi, network haichatobati zvachose. So I think kuti ivo gogo vacho ivavo the reason is to why vainge vachida kuti ange achizoendawo kumhiri kwemakungwa inhau yekuti vainge vachida kumushandisa. Saka handizivi kuti ndoita sei, ndomuudza here kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara. Nyaya yake inondirwadza mukoma, and what hurts me is that I was part of it, and vakandinyepera gogo vacho vakabva vati vainge vachazondipa maconnections ekuti ndinge ndichizoendawo kumhiri kwemakungwa, but hazvina kuzoita saizvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakatengesa friend yangu nekuda kwekuti ndainge ndichida kuendawo kumhiri kwemakungwa. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinorangarira kuti gore iro randakazoromba, it was because friend yangu ainge abva mukutengawo kamini Cooper aka akakatenga kunoku kuSouth Africa, ainge achiri kugara kuJamestown mazuva acho iwawo. So ainge ari munhu watainge tichitoziva kuti ainge achitongotamburawo achitongoshandirawo umwe muIndia. Ndokubva tazongonzwa zvichinzi ava nemini Cooper akatenga kamini Cooper. So nerimwe zuva mukoma ndakazongozvipa zvivindi, ndokubva ndachizoenda kumba kwake ndikabva ndachizotaura naye. Mukoma nachi ndakataura naye ndichichema, ndikamuudza kuti upenyu hwainge hwakaoma, saka ndainge ndichida kuti ange achindibatsira. Akangonditi it is okay. Ndokubva apinda mumba, akadzoka mukoma ainge akabata kabhegi. Mukabhegi umu mainge makazara mari, akabva andipa mari iyoyo. Zvino ndakazoti ndadzokera kumba ndiine mari yandainge ndapiwa nefriend yangu. Then madam mangwana acho makuseni vakabva vati dzoserai mari iyi. Ndikati kudzosera mari nenhamo yatiinayo apa usiku hwose takatorara tichitoronga kuti mari iyi yakawanda, tinofanira kuti tinge tichitomboenda kumusha then tobva tanotanga business. Saka madam ivo vakabva vachizoti vainge vakarota hope dzakavatyisa nekuvavhundutsa. Hanzi vainge vachifamba, vakati vachifamba ndopa vakabva vazomirirwa nemwe motikari, but motikari iyo yakavamirira havana kukwanisa kuona kuti yainge iri motikari yezvituna, but vakazoti vava kutaura nefriend yangu achivanyengerera kuti vange vachipinda mumotikari. Ndopa vakabva vachizoona kuti mumotikari umu mainge muine makofini maviri, rimwe racho rainge rakavharwa, but vakati vakaona kuti mukofini imomo mainge muine umwe mukadzi uyo ainge achidanana nefriend yangu. Then rimwe racho rainge rakavhurwa, vanoti vakabva vachizoona chipepa icho chainge chakanyorwa zita ravo. Vachitarisa ndipo apo pavakabva vachizoona kuti iniwo ndainge ndirimo mumotikari macho imomo, uye zvekare ndainge ndichivahwanda ndisingadi kuti vange vachizviona kuti ndainge ndirimo mumotikari. Mukoma nacho ndakangoti iweweka
zvimwe zvinhu so zvaunongotaura hazvitombomeki sense, maybe dzingoriwo hope dzechando. Mukoma takabva tachizotanga kuronga apo tainge tichida kuti tinge tichipinda mutauni kuti tinge tichinotenga zvatinoda so that usiku hwacho ihwohwo tinge tichizosimuka tichienda kuZimbabwe. Friend yangu akabva andifonera zvechokwadi, akauya kati ainge achida kutiperekedza kunotenga magroceries. Chakazongondinetsa ndechekuti friend yangu paakauya akauya nemotikari almost the same, iyo yainge yakarotewa namadam, the same color but different model, but yainge yakangokura ichitoita sekunge motikari yefuneral services. Mudzimai wangu akatomboramba kukwira motikari yacho, ndikabva ndatomutuka ndichiti iwewe ndiwo uri kuda kundikonesa zvandiri kuda kuita. Ndokubva tachizoenda mutauni tikanotenga magroceries edu, asi takazoti tadzoka then mufesi wangu akabva achizoti no, iwewe kuti unge uchienda hazviite, chiita kuti madam vange vachizoenda. But ndakamuudza kuti zvainge zvisingaiti, otherwise mudzimai wangu aikwanisa kuzoramba. Akabva ati manje mukadzi wako ari kufanira kutoti ange achitoenda kunotsika ivhu rekumusha kwavo. Shoko iroro raakataura rakandishamisa, but sezvo ndainge ndichida kuti murume uyu ange achindibatsira, ndakabva ndangosiyanawo nazvo hangu, handina zvakawanda zvandakabvunza. Takabva tachizoenda kuZimbabwe. Mukoma takangoti tichingonoburuka motikari mumaareas ekwana madam vakabva vati gumbo rangu kani, gumbo rangu riri kurwadza. Vakabva vatotanga kutofamba vachitokamina, vakaramba vachingorota hope vachiti vaindirota inini hanzi ndichigadzira coffin. Vobva vauya apo pandinenge ndiri, vobva vandibvunza kuti kugadzira coffin kwakanaka here. Ndobva ndatosimuka paya, chiso changu chobva chachinja kuita cheshumba. Ndobva ndatanga kutonetsana navo, vaizopepuka hanzi vanhu vakaungana vari kumakuva. Mudzimai wangu ndakazomusiya because ainge orwara. Ndokubva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndatoziva kuti ndainge ndatoinitiatwa mune zvinhu zvehurombwa. Friend yangu akabva achizondidaidza, akabva ati ainge achida kuti ndige ndichimubetsera because ainge achitama achibva kuJamestown apo paainge ava kunogara kuFour Ways. Ndakashamisika mukoma, imba yacho yaainge achiti ainge atenga zvakandinetsa. Ndikamubvunza kuti watenga imba like how? Asi ndipo apo paakabva achizondiudza kuti iyewo ainge akandisarudza kuti ndinge ndichizoziva zvakawanda pamusoro peupenyu hwake. Akabva azondiudza kuti ainge akarombesewa neimwe n'anga yekuNigeria ende kuti ndinge ndichita mareverse deal zvainge zvisingaiti unless kana ndainge ndiri prepared kuti ndinge ndichizoita makore anokwana iwo kuita 3 ndichingopenga chete. Ndakabva ndazviudza kuti handingambofi ndakaita zvinhu zvakadaro nini kuti ndinge ndichinzi ndakaromba, kwete, handizvikwanisi. Akabva ati alright, it is okay. Akabva achizovhura wallet yake ndokubva azondipa kamunzwa. Akabva anditi chizvibaya nekamunzwa aka, sezvo iwewe wakadya mari yangu ende kana munhu adya mari yangu ndinofanira kuti ndige ndichizomubaya nekamunzwa aka kuitira kuti zvinhu zvangu zvisazonetsana neni. Ndopa ndakabva ndaona kuti yainge itori serious matter. Ndikabva ndati ndainge ndisingakwanise kuzviita. Akabva ati saka chaunokwanisa kuita ndechipi, nekuti zvose izvo zvandiri kukuudza kuti ndinoda kuti unge uchiita chakati nechakati, iwe uri kuti hauzvikwanisi. Mukomana ndakazongozvipawo zvivindi semunhurume. Ndikabva ndangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingozamawo laki. Mukuzonozama laki mukoma ndokuzotoromba uko kwandakazoita. Fast forward, mushure mekunge ndaromba mukoma nashi, ndipo apo pandakabva ndachizorota mudzimai wangu. Mudzimai wangu akauya kwandiri akabva ati iye ainge auya kuzonditorera vana. Takanetsana ndiriko kuhope ikoko, ndokubva achizondibvutira vana vose avo vatakazvara mukoma, kutaura kudai so vana vangu vose vakapera kufa. Ndiyo secret yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndidziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunziwo unenge wakambodzifambira nyaya idzi dzekuti wainge uchida kuromba, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Zvakaita here kana kuti hazvina kuita.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 49 years ekuberekwa. Saka mwana wanguwo akaenda kuSouth Africa mushure mekunge anyora O level yake ndokubva achizotanga kushanda nehanzvadzi yangu vachingoshandidzana vari sekuru nemuzukuru. Zvino akabva achizoroora but akatoita zvekutotumidzira musikana wake uyu mari ndokubva achizoendako kuSouth Africa. So akabva achizoti kwandiri, mama, mudzimai wangu abatira pamuviri, so ndoda kuti ange achizoya ikoko. Ndikabva ndati zvakanaka. Saka muroora wangu akazouya kuno kuzvechokwadi ainge aine pamuviri. Paakauya kuno nhumbu iyi yainge ichiri kuma 2 months mwana ndokubva achizozvarwa hake. So zvava kuitika mukomana ndezvekudai. So mwana wangu haasi kushanda kuSouth Africa uko, isuwo kuno kuti tiri kukuvara nenzara. Saka muroora akabva achizongotanga kungouya nemari uye zvekare netuma groceries. Aingoti kungobuda chete obva atodzoka aine tunonaka. Saka one day ndakabva ndachizomubatikidza achitaura pafoni. Ndaitofungidzira kuti ainge achitotaura nemwana wangu ariko kuJoni, but I then discovered kuti ainge achitotaura zvake nechikomba chake. Akavhunduka ndokubva andikumbira ruregerero. So mukoma ndakabva ndazomuti no, it is okay, ndaona kuti iwewe shungu dzako ndedzekuti marriage unoida, but dambudziko riripo nderekuti isusuwo tiri vanhu vanotambura and you are trying by all means, because mukoma kubva zvaakatanga kuita zvekudanana nemurume wake iyeye waari kudanana naye anotondibetsera pamba ende hatichatombotamburi kana chikafu. Saka ndiyowo secret iyoyo yandiinayo zvatiri kuita inini nemuroora wangu. Kutaura kudai so tatova nezvivindi zvekuti murume uyu waanofambidzana naye anotouya obva atorara nemuroora wangu, asi hakuna kana umwe zvake wemuvhileji anozviziva kuti izvi ndo zvandiri kuita nemuroora wangu. Ndinganzi ndiri kutadzawo here kana kuti kungotsvakawo kurarama sezvo nyika yacho iyi yakaoma kudai. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi nyika yoenda kumawere. Shua vamwene nemuroora vari kuita madhiri. Hanzi chikomba ichi chinotouya pamba. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us talk about that issue in the comment section. Hanzi ndiri wrong here pane zvose izvo zvandiri kuita? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukomanashi ndakaiswawo chituko pamusoro peupenyu hwangu. Mazuva acho iwawo ndainge ndiine mafriends angu awo ndainge ndichiwirirana nawo pandainge ndichiri kucollege. Saka tainge tiine umwe friend yedu ende ainge aine musikanzwa aine zvivindi. Saka nerimwe zuva akazouya aine marings because taitamba tiri 4. Akauya nemarings ake matatu, wani yacho ainge akatoipfeka. Tikamubvunza kuti kumaring awa wamawana kupi, akabva ati ainge akaenda kumba kweimwe n'anga. Akati n'anga iyi yainge yakamudza kuti maring iwawo taifanira kuti tose tinge tichizomapfeka sezvo tainge tichitsvakawo varume vane mari. Iniwo ndainge ndagara ndakatozvidzidziswa izvozvo zvekudanana nevarume vakawanda at the same time nekuti ndinenge ndichida mari. Saka takazomatora marings awa. Izvi takazviita tiri kumba kwavo. Akatipa marings awa ari makuseni, then akazoti tinge tichizodzoka kumba kwavo usiku. Usiku hwakazoti hwasvika ndokubva tachizoenda zvekare. Dzimwe mhiko dzacho takazodziita muspare bedroom make. Saka akabva achizotora macandles ake matatu akabva anditi awa ndeangu, ndokubva achizondipa 1 akapa vamwe avo vasikana vatainge tiinavo. Ndokubva tachizotanga kudeketerera. Zvimwe zvacho handichanyatsokurangarira zvatakaita ipapo because I was not even sure kuti what exactly were we doing, but akabva achizoti
tinge tichibvisa maring ose avo ainge atipa tikabva tachizomaisa pamwe chete. Hamene zvaakatanga kutaura so achiverenga pane kamwe kapepa ako kaakati ainge akanyora zvose zvaainge akanzi neng'anga yake iyoyo ange achizozvinyora pasi, ange achizozvitaura zvekare mushure mekunge taisa marings edu ose pamwe chete. Kubva ipapo mukoma ndakazova munhu wekuti ndainge ndiine lucky including my friends angu, taingopfimbwa chete nevarume vainge vaine mari including nekudestroya marelationships nemamarriages evanhu. I still remember kuti soon after that ndakazototi one day ndainge nditori kuHarare Gardens ndikabva ndachizongosanganawo neumwe murume. The guy was so cute, akabva auya akabva atanga kutaura neni. Ndainge ndisingatozivi kuti murume uyu ainge asitomborina kana 1 week kubva zvaainge akabva kuUK achida kuzochata nemusikana wake, a long time girlfriend of his. Akabva ati kwandiri, ndava kutoda iwewe, apo ndainge ndichizviziva hangu kuti ndainge ndisitomborina kana basa naye, even though ainge achangobva kuUK, but level rake ainge asingatombo qualify at that time to become my husband because ndainge ndichidanana nembinga apa at the same time ndichitodanana neumwe mwana wevamwe minister. Saka ndakatoona sekunge uyu mufesi uyu ainge achitonditambisira nguva achindiudza kuti yeye haudi here kuzoenda neni kumhiri kwemakungwa. Ndikangomutarisa zvangu apa ndainge ndava nemoyo wakashata ndisingadi kuona umwe mukadzi achifara. Like ipapo paakandiudza kuti nemusikana wake vainge vava nemakore kubva zvavakatanga kudanana and it was a long distance relationship and they were so excited, especially the girl was so excited kuti they were about to get married. Mukomanashi, I just felt this jealousness coming over me. Apa musikana wacho ndainge ndisingatombomuzivi ndikabva ndabatwa neshungu nehasha. Mukomana uyu akati achitaura neni achiri kundipfimba kudaro, ndakangomubata ruoko rwake ndikabva ndamuti kiss me, akangondikisa rumwe chete ndokubva atoti ndinokuda. Ndikati kana uchindida tsvaka kwekuti tinge tichienda kunorara. Takaenda kuya musikana wacho ndokubva achizofona. Uyu ainge abatwa nehope. Ndipo apo pandakaansa call yangu ndikabva ndatanga kuita sekunge munhu ari kutorarwa nemurume ndichita masounds. Musikana wewe akaita kuskrima, ndinyatsonzwa kuti apa ari kuskrima nepain. Ndokubva ndachizongomusiya mukomana uya. So mukomanashi, izviwo ndo zvandakaita panguva yacho iyoyo. Ndinodawo kungoti Mwari dai vandiregerera because kutaura kudai so ndatambudzika. I do get so lonely ndichiona vamwe vangu vaine misha yavo vakatoroorwa vaine vana. Apa inini zvinhu zvangu zvose zvakamera kuti tsi. Ndakamboenda pane rimwe sowe ndikabva ndanzi pandiri pane njuzu, but njuzu iyi haisi njuzu yakanaka, hanzi injuzu yakapanduka. Saka ndichazivi kuti zvingagadzirisikawo sei mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakapiwa njuzu yakapanduka nebest friend yangu apa kuti ndinge ndichiroorwa. Njuzu iyi haidi kuti ndinge ndichizoroorwa, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti murume wangu mushure mekunge atanga kuita zvechihure ndakazodzokera kumba ndokubva ndachizoenda ndikanobatsirwawo neimwe n'anga, but amai ndivo vainge vafaniso kutaura nayo n'anga yacho iyoyo, just that mari painge pasina. N'anga iyi mukoma payakati yaikwanisa kundibatsira ndakatofungidzira kuti zvimwe kudai yainge ichinyepa because iyo yakanditi utenge mosquito net. Ndikati mosquito net, ndokubva ndatenga mosquito net ndikabva ndachizoenda nayo. Ikabva yanditi mosquito net iyi ndikuda kuti zoenda nayo kuSouth Africa. Zvechokwadi ndo zvandakazoita mukoma, ndokubva ndachizoitanga kuishandisa mosquito net iya. But to my surprise murume wangu akabva achizova murume anonzwisisa and akabva aramba magirlfriends ake ose
iniwo mukoma ndakabva ndachizongozviudza kuti handichadi kuti ange achiwirirana zvekare nehama dzake, because panguva iyoyo pandainge ndichitambudzwa nemurume ndaiti kana ndikaudza especially amai vacho vaitondipindura zvavo rafu vachiti zvimwe kuda ari kutsvakawo mwana mukomana, because nemurume wangu takangoita vana vasikana voga, vainge vachiti zvimwe kuda ari kutsvakawo mwana mukomana. Saka kutaura kudai so kunyange zvikanzi varara nenzara, kunyange vakakumbira mari, inini ndinongoti mari hapana mhama, ende kana tava nayo mari hamumbosweri muchikumbira mari kubva kwatiri. Inini ndinotozviziva kutoti titori neresponsibility iyoyo yekuti tinofanira kuti tinge tichikutumidzirai mari. Handizivi kuti ndakazopedzisira kuvatumidzira mari rini. Amai vangu ndivo vanozototi dzimwe nguva kana ndikavatumidzira mari then ivo amai ndivo vanobva vachizongotiwo ishoma ndava kuvaisirawo paeco cash. So ndiyowo confession yangu mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndiri munhu naturally atongori nehutsinye, ende ndinotombozama kuzvikontrola kuti ndisaitira vamwe vanhu hutsinye, but ndinongogara ndichingoitira kana ani zvake hutsinye nemunhu anenge atondibatsira at the end of the day mukoma nashe zvandinozomuitira. So kana iye anozosvika pakuzvidemba, handina munhu wandinoti uyu ndiye shamwari yangu, ndinotongotanga kungomunyeya munhu iyeye uyo anenge achitozviudza kutoti she is my best friend. Handiziviwo kuti ndingaitawo same, because pache zvangu ndo zvanditori, and I even feel it kuti ndiri munhu ari highly toxic. Kana marelationship chaiwo ndinotori nelaki rekuti ndinosangana nevarume vanenge vachindida, vanenge vachida kutondiroora, but ndine zvandinenge ndichingoita so zvekuti hazvitombonzwisisiki. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakachekeresawo amai vangu ndikashandisa ropa ravo pakurombwa hwangu, ende ndichiita zvose izvi mukoma ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndichida mari, but mukoma kutaura kudai so I am regretting a lot, because pane vamwe sekuru zvekare avo vandakazochekeresa. Sekuru ava ndakavachekeresa nekuda kwekuti ivo vainge vakazozvibata kuti ndini ndakauraya amai. Saka vakauya kwandiri vachiti muzukuru, ndinozviziva izvo zvawakaita, but tinokwanisa kuzvigadzirisa. Chavainge vachida kuti ndinge ndichita ndechekuti ndinge ndichirasa kana kunodzosera zvinhu izvozvo zvandainge ndakapiwa nen'anga yacho iyoyo, but iniwo handina kuda kuvateerera, even though ndakangobvuma hangu, but ndainge ndichitozviziva kuti uko kwandainge ndakabva kwainge kusingadzokereki, nekuti ndainge ndakatoudzwa kuti iwewe kana kuri kunzi ukazoda kuzozvirasa zvinhu izvi zvandakupa zvichingonoparadzwa chete, uchatanga kupenga iwe. So mukoma nashi ipapo pandakanzi zvinhu izvozvo ndaifanira kuti ndinge ndichizvirasa, ndakangoti ehoi sekuru, but in secret ndakabva ndazoenda kun'anga ndikabva ndachizovaurayisa sekuru vangu ava. Asi mwoyo wangu unorwadza nekuda kwezvose izvo zvandakaita
Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nditori nekamwe kahari aka mukoma kadiki ndikangoti kakangoenzana nekapu, saka kanogara kakazara neropa, but pari zvino ropa ririmo iropa raamai vangu rakazanganiswa neropa rasekuru vangu. Kana kuri kuzonzi ropa iroro rikazopera, hanzi ndichazoudzwa nen'anga iyo yakandirombesa kuti anofanira kuti ange achizofa ndiani. Saka ndakapiwa zvekare umwe mushonga wandakanzi mushonga uyu ndo uchazoita kuti vanhu vasazongonyumwa kuti mumhuri pane akaromba. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, handizivi kuti ndoitawo sei. Saka patakaudzwa kuti mumhuri mune mweya wengozi, ino ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda kunyepa. Ndikuraramawo ndiri kuno kumukoma Nash kumhiri kwemakungwa, ndiri kuDubai zvangu. So ndakazoti ndaunganidza mari, mukadzi wangu ndiye akatondikurudzira. Ndainge ndisingadi hangu zvekuswera kutengana nemastendi muHarare because ndaingonawo pamasocial media zvichinzi vanhu vakatengeserwa mastendi vakabva vachizotanga kupwanyirwa dzimba dzavo. But ndomoda kungomutenda mudzimai wangu, iye naambuya vangu ndivo vakazototanga kutodzifambira nyaya dzacho vachiendawo kumacity councils kuti tinge tichizokwanisa kuwanawo stendi. Saka stendi takazoiwana, aiwa zvese zvitori bought nematitle deeds. Saka hepano pakuzoda kutanga kuvaka apa, takati tava kutanga kucheresa foundation. Ndakarota dzimwe hope idzi dzakandinetsa mukoma. Ndakarota umwe mukadzi ainge ari wechikuru akauya kwandiri, ainge akabata banga akabva ati hakuna zvakadaro, imba iyi haisi kuzovakwa. Saka ndakangoshamisika kuti ko munhu uyu wandarota achiti hakuna zvakadaro. Mukoma Nashi kuti tinge tichicheresa foundation ye6 rooms zvakatitorera nearly a year mukoma. Taiti kana nhasi uno tikapa ava mari kuti vange vachiticherera, pobva patanga kuita maproblems, ndokubva tazongozvineterawo. Mushure mekunge tacheresa foundation ndipo apo pakazoshayika umwe uyo akashingirira kuchera foundation iyoyo achizonoipedzisa, watainge tichida kuti ange achizodira zvekare foundation iyoyo. Mukoma Nashi murume uyauya akangotanga kungorwara ndokubva achizofa. Kutaura kudai so mukoma, imba ichiri pawindow level, but mabhiridha ose avo atinenge tatsvakirwa naambuya, mabhiridha iwawo ose anongotanga kungorwara. Saka zviri kunzi mumhuri mune mweya wengozi. Ambuya vangu ivo ndo nyakutoudzwa kuti hanzi mukwasha wenyu iye anofanira kuti ange achimbofambawo nekuti kudzinza kwavo kune zvakaitika. Iniwo ndakabva ndachizofamba mukoma Nash nekubatsirwawo mumafoni, zvekare ndikakumbira umwe munin'ina wangu ari kuSouth Africa kuti ange achifambawo nekusaidi. Zvakaudzwa ambuya ndo zvatakaudzwa zvekare kuti mudzinza hanzi mune mweya wengozi. Hanzi sekuru vedu vakamborora umwe mukadzi uyu ndokubva achizotadza kuita vana. Saka sekuru vainge vari munhu aingogara akadhakwa. Nerimwe zuva hanzi vakabva kubhawa ndokubva vachizotanga kurohwa gogo vaya vakabva vachizofa. Saka hanzi gogo ava ivo vakamira vari kuti hakuna anobudirira mudzinza iyi kusvika mandiripa. So ndo nyaya iripo. Ndakabva ndachizoendesawo nyaya iyi kuvakuru vamwe vasara mumhuri. Zvino ivo vakabva vati unotongwa nemukadzi, mukadzi wako iye zvimwe kuda kwavo ndokutori nemweya wengozi. Ndikati koba munini vari kuSouth Africa 1 zvandakangovaudza kuti vange vachifambawo vasina kana chavainge vachimboziva, vakaudzwa kuti mumhuri zvechokwadi mune mweya wengozi. How do you explain that? Saka ndo nyaya iripo mukoma Nash. Hakuna ari kuda kufamba mumhuri, vanhu vose vari kungoti isusu tinoita zvekungonamata. Manje ndava kuramba ndichingovarota. Gogo vaya vanotoya kwandiri vakabata banga iro ravanoti ndo
rakashandiswa nasekuru pavakaurayiwa. Handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndava kutya kuti zvimwe kuda pane umwewo mumhuri akazondiitirawo hunhubu akandiendera kun'anga kuti mweya wacho wengozi iwoyo unge uchizongoramba uchingotevererana neni chete, nekuti dzimwe nguva mudzimai wangu pandinozomuka ndinobva ndatoona kuti anenge atotiza azvivharira mune imwe room. Ndichinotarisa kudai ndinenge ndatozvicheka-cheka nebanga, kushaya kuziva kuti banga iri ndinomuka nguvai ndoenda kunoritora kukicheni nguvai ndinozongoona ndakatongoribata banga racho iroro. So handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Pari zvino mari handisisina. Shunguo dzangu ndedzekuti nyaya iyi inge ichigadziriswa because ndini ndiri kutsva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo muprofita wekuti anokwanisa kundibatsirawo, asi mari pari zvino handina. Hanzi ndakapedzwa mari nemaprofita. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndava kutya kuti zvimwe kuda pane akandiitira hunhubu mumhuri akaenda akabva achizonomutsa mweya wacho iwoyo, mweya wengozi, kuti unge uchizongonetsana neni. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.